Mazuva mashoma apfuura takaenda KuChiweshe kumusha kana kuti munzvimbo yokwaMukunyadzi uko kune vana vatatu vane dambudziko rekusafamba, rekusataura uye zvakare nekutadza kudya. Vakawanda makainzwa nhaurwa yakataurwa nababa namai vevana ava. Wekutanga ane 18 years kuchizotiwo zvakare matwins ane dambudziko rimwe chetero. Vakawanda makatifonera muchibvunza kuti Mhuri inobatsirika sei. Tikakuudzai kuti nhamba dzavo dziripo pafoni ipapo, vafonerei direct motaura navo ikoko. Nhasi amai Mukunyadzi vatishanyira kuno kustudio kuti timbonzwa kuti kubva patakabva ipapo nderupi rubatsiro rwavakasara vachikwanisa kuwana, uyewo zvakare ndezvipi zvisati zvawanikwa kuitira kuti dambudziko rekuchengeta vana vavo vatatu ivavo rivarerukire. Amai makadii? Makadii nyokumaroba. Kuri sei KuChiweshe? KuChiweshe kuri nani. Handiti. Masiya hanzvadzi dzangu nemunini wangu vari sei? Watosiya vari nani. Masiya vari nani. Masiya vari nani vai nani pazuva ranhasi? Havani munhu wasara naye. Handiti. Aiwa, tinotenda. Tinoziva kuti patakauya paya takaisa phone number yenyu pavidhio pai kuti vanoda kukubatai vakubati. Pane here vakambokufonirai vachitaura nemi? Ya, totenda varipo vakandifonera. Pane vamwe madha vakandifonera vakandisendera 100 years pafoni. Koita vamwe madha vari ku-UK, kuAmerica. Vakati vachaunza magumbezi kupera kwaJune uno. Koita vamwe madha vanonzi mama Makende. Vakafoma gurupu ravakafoma. Ndorazoita kuti nhasi zvinhu zvive zviripo izvi. Vakadoneta mari yavakadoneta, then vazotumira magumbezi avakatumira, ndobva vazotenga mapamba kwavatumira South Africa, ndobva azosvika nezuro, ndobva atambirwa namukoma Robert. Saka ndoda kutenda Mwari nokunga ndakatambudzika for a long time, hapana ndisisina tarisiro. Saka ndongotenda vanhu vakaita rudo rwavo, dai Mwari vagona kuvawedzera makomborero, avawedzera pavanenge vatapudza, uye varambe vaine rudo irwororo. Kuti andasvika panguva yakaoma vanhu vaMwari, ndatarimbosvika panguva yekuti kutofa kuri nani bhosi. Vamwe vanenge vachikufananidza nemunhu asina kubereka, vamwe vaitaura zvakasiyana siyana, saka handana panguva yakaoma. Saka ndangotenda Mwari nezvavakaita. Ndinogotenda mukoma Robert nekufamba kwavakaitawo nerudo rwavo rwavakaita kusvika pamba pangu, vakangoonawo zvakangoomawo. Vanotenda Mhuri yeZimbabwe, vanhu vese vakandibatsira vari kunze kwenyika. Ndoda kukutendai kuti dai maramba mune rudo rwenyu rwamuinarwo iroro, musaitirei nini chete, muitire wese anenge achitambudzika. Mwari vakuitirei zvakanaka. Pane vamwe handizivi kuti vakazokufonera here vaitivo vakamboenda kuchechi kana kuti kuna profeti kana kuti kuna papa, handinyanyozive. Foni yangu iri mukati mungaenda tasa message yacho yavaiti vakamboona imwe mhuri ine dambudziko rakaita sairoro, vakaenda hanzi mhuri yacho kana dzingakanga sendeye kuGuruve here, vakaenda kunobatsirwa nemunhu iye. Handizivi kuti vakambokufonera here vachiti pachitwa kaurongwa kakaita saikako? Ya, pane vamwe mama vakandifonera vachiti vari kunogara kuWaterfalls kana dzikakanganisa, vachiti dai makwanisa kuya imi nemhuri yenyu kwaMagaya. Ndakaudzwa kuti nditi ndovakwidza pabhazi hazvikwanisike, pane paitoda mota inenge itoitonge sehiring. Vakati alright, saka kana ndichinge ndazokwanisa kuwana mari ndichikutumirai moya nechine vana vanogona kubatsirikana. Handiti? Alright. Saka kura kuti ndevamwe avo. Iye akandifonera munhu ndakataura naye, munhu wechirume. Ndakamudza zvakare dambudziko iroro kuti muri kuti amai ava nemhuri yavo vauye. Vakatsanangura kuti vana ava vakura, even kana kuvatakura kwakundiremera, kana chest yangu yakutorwadza nekuvatakura nguvabvisa panze nekuvaisa mumba. Zvino vanokwanisika sei kuti vabve KuChiweshe vauye nevana ava? Ndobvazonditi hongu ndazozvinzwisisa dambudziko iroro ndarinzwa. Regai titsvage mari tiunganidze toona kuti panokwanisa kutsvagwa mota here. Havana kuzodzoka kwandiri. Ngatiti tine chivimbo chekuti vachiri kuunganidza mari iyoyo kuti kana mari ichinge yawanikwa potsvagwa mota yokutakura imi nemhuri yenyu moita se munobatsirwa kunenge kwatanga. Zvichida kune baba vakandifonera kana kuna mai vekuWaterfalls kana kune vamwewo zvakare tinogona kunge vachine urongwa hwekuti vauye. Iva Mukunyadzi masiya vari sei? Tosiya zvavari right. Handiti? Ndinotenda nekuti
makaona rubatsiro zviviri kana zvitatu munoziva amai nhamo dzinosiyana imi mune 18 years nevana vamuri kutambudzika nawo mumwe munhu ane 18 years ari mumarriage haana mwana mumwe munhu ane 18 years zvichida everyday anenge ari kukoti nekujeri haabude handimazvona ndokusiyana kwenhamo vamwe vanototi iwo kuya kwandakaita nekukubvunza vamwe vanototi sei wakanovabvunza ine izvozvo handizvozvo zvekutosanganaona wakazviburitsirei zvino kana wazozviburitsa iwo kuti zviite sei handimazvona tinotukwa everyday asi isu chinangwa chedu ndechekuti imimi nemhuri mitese mubatsirikane zvakare pane vatapi venhau vakanditumirawo chipo vari kuSouth Africa chato nemazuva ndakatozoti aiwa ngazvimboti mai Mukunyadzi vanomboti mirei kuuya kana vazongouya ndozongovapa chipo chacho ichi ndo chipo chakabatanidzwa nevatapi venhau vari kuSouth Africa vakati handitika tinotenda vakati kavana vachinge vauya hatina zvedu zvihombe asi izvozvo chete tinoona kuti zvinogona kutengawo raisi izvozvo zvinototendwa handitika aiwa tinotenda saka aya ndo mapamba akatumirwa amamuchitaura iwaye nemagumbezi saka chikwata chimwe chete chatumira magumbezi aya nemapamba kuti sekutaura kumaita handitika aiwa tinotenda igrupu remadzimai rakangofomawo izvozvo handiti tinotenda patakatarisira nezvimaona magumbezi nemapamba zvimwe ndezvipi zvamuri kutarisirawo kuti ruzhinji rweZimbabwe vatambanudze maoko vachikubatsirai ruzhinji rweZimbabwe dai ruchinzi zvinogona kuita vawedzera pamapamba apa kuti vana vatatu nehembewo dzekupfeka nesipo kunyanya sefi yokuwachisa magumbezi achinoti wete vanoita nezvimwewo chero zvavanenge vabatsira nacho zvese ndozvigamuchira handisarudze hangu kuti zvese hapana chandinge ndinacho handiti aya muri kuzvinzwira muri yeZimbabwe toziva kuti kutaura kuno kwatiri kuita vamwe venyu muri kushaya kuti mbatya dzisati dzavakambopfekwa nevana venyu modzirasira kupi mupilo hadzichakwana kuti murasi muri kuona zvisingaite mamonaki machangani bhegi tinoziva kuti aripo pamusoro pemawodhropu kuseri kwemadhoo mbatya idzodzo dzichine basa ana patronela vakadzimira vanogona kudzipfeka zvimwe chetezvo kune vakasununguka kutenga dziri nyowani amai Mukunyadzi vari kuti ndinozvigamuchira nditumirei mbatya idzodzo zvimwe chetezvo nezvekudya zvimwe chetezvo namai vambotaurwa vari kunze kwenyika vakati kupera kwaJune ndizvo zvamai Mukunyadzi vati vachatumira zvekare mamwe magumbezi nhasi pauyawo mamwe magumbezi 4 tatiti vatakuzivisai kuti pamunenge muchitenga vamaziva kuti aiwa mamwe magumbezi 4 avepo asi chakutarisirwa amai Mukunyadzi vati ndikukumbirawo kuti mundipewo mundiwedzere pamapamba aripo nekuti wiwi vanoita zvisingaiti zvakare nezvekudya mapamba avepo magumbezi avepo pari zvino zvekudya ndo zvasara tinokumbira zvakare muri yeZimbabwe sekutaura kwakaita vamwe kuti mhuri inogona kubatsirika pakawanikwa transport yekuvabvisa kuChiweshe kuya muno muHarare kubva muno muHarare kuenda pamusha unogara mhuri i110 kilometers mukaokuita muona kuti mari yepeturu ingadiwe imari kana iri mota yekuhaya obvious mari yacho inogona kuti wandei zvishoma asi ndoziva kuti mhuri yeZimbabwe takaramba takabatana mhuri inogona kubatsirika amai Mukunyadzi mashoko enyu ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe takatarisana nedambudziko raminaro mashoko angu ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe ndoda kutenda upenyu hwandanga ndichirarama upenyu hwakaoma ndakasvika panguva yakaoma da kutozvibvudza ngatombotenga mapirisi echibage ida kutonwa nechikonzero ndandaomerwa neupenyu zviro monge ndaudzonzwa novakabereka vana profit zvisingise hanzvadzi nekuti patasvika apa hatinambobvira tapasvika handimazvona mukati meupenyu saka ndoda kutsimbisawo vanenge vane matambudziko anenge angu kuti musarase tariro Mwari pavanenge vagumirwa Mwari vanopindira sekupindira kwavakaita pandiri ndakutenda musarase tariro hama dzangu vanenge vaine vana vakadaro itai rudo nevana venyu ndochipo chamunenge makapiwa naMwari zvigamuchirei notenda tinotenda ayo ndiwo mashoko amai Mukunyadzi pazuva ranhasi vari kuti zvichidawo mukati meupenyu unogona kunge nevana vane dambudziko rakaita sairoro usarase tariro nekuti ukaramba uchichema Mwari vanonzwa kuchema kwako hauzive kuti rubatsiro runobva nekupi uye runouya nani
pari zvino toda kutendawo mhuri yezimbabwe nechipo chamapai mamai Mukunyadzi pane vakaburitsa muhomwe dzavo. Aiwa, Mwari ngavawedzere. Kana paine zvimwe rumwe rubatsiro runenge rwauya tichange tichikuzivisai. Vana ava vanonzi vaimboendawo kuchipatara cheHoward Mission Hospital nekuda kwekushaya mari yekufambisa. Vabereki vavo vakabva vazongosiyana nazvo. Hongu, chirwere ichi chinogona kunge chine mazita echirungu uyewo zvakare chichikwanisa kurapwa kuzvipatara, asi mhuri iyi inoti izvi vakazviedza zvikaramba. Nyaya yemhuri iyi yakaoma zvekuti vari kukumbira rubatsiro kubva kunyanzvi dzinogona kupedza dambudziko iri muchivanhu, uyewo zvakare kana pane vanokwanisa kuvabatsira nezvekudya, zvekupfeka magumbeze pamwe nezvimwewo zvekuti vanokwanisa kushandisa kuti vararame semhuri. Kune vanoda kubatsira mhuri iyi, batai mhuri iyi panhamba dziri pascreen. Kana netiweki ichinetsa, musaore mwoyo, munogonawo zvakare kubata veSly Media porongwa kuti zvinhu zvacho izvi zvingasvike sei kumhuri iyi KuChiweshe. Nzvimbo iri kugara mhuri iyi munharaunda yekuChiweshe, makilometers 110 kubva muHarare, muchangobva panzvimbo Growth Point. For Sly Media, this is Robert Afmane in Chiweshe, Mashonaland Central Province.